Greetings, good people. This is Prophet T. Arambewe from Glenwood Park, Harare. Totenda Mwari nengo yavatipa. Ndiri munguva yekunamata yekutsvaga chiso cha Mwari. Jehovha wakandishanyira. Wakati yakwana nguva yekuti pasimuke vaprofita vakuru nevadiki. Ndokupiwa chiratidzo naMweya Mutsvene. Zvakanzi mwanangu chiprofita chakatanga kudzikira munonzi muJohani Masowe. Asi izwi richiburuka pakutanga Mweya Mutsvene ndokubva ataura nevakuru. Ataura nevakuru ndobva kwafamba mhepo yechiprofita. But ndokubva kwaita vamwe vane kushereketa kwavakaita, vane kubata kwavakaita. Saka ndizvo Mweya Mutsvene ari kuti chekutanga, if you are a prophet, unonzwisisa zvandiri kutaura izvi, kuti kune izwi rechiprofita muno muZimbabwe kwarakatanga kudzikira kuJohani Masowe. Ndokwarakatanga kudzikira. But kune vakuru vandakaratidzwa, vamwe vane hari dzavakatsipika, but chavakadzivharira havasi kuda kuti pasimuke mamwe maprofita echidiki. Because nguva yatasvika ndakanzi naMweya Mutsvene kwakuda kusimuka, chero neti vana tamunoti Sunday school tichatanga kuprofita. But kune vakuru vanga vachidya nazvo, kune vakuru vanga vachirarama nazvo, vane masecrets avanayo. Saka Mweya Mutsvene wati yakwana nguva yekuti kudurirwe mhepo yechiprofita pasi rose. Nyika yedu kune zvavakuda kuitwa naMwari, but chichatanga imhepo yechiprofita ichatanga kufamba kuvanakomana nekuvanasikana. Ndiro shoko rataurwa naJehovha mupenyu. Amen.